Ndinonzi Max Tawanda Uzande. Ndabva kuMax Uzande Consultants. Tirivo zvakare maexclusive independent referral agents yefarm ranger livestock security caller aya ndakabata aya. Uku aya ndo mabhero acho andakabata aya. Zvifudzamombe. Zvifudzamombe izvi zvinoshandisa masai-sai mbozhanhare. Uye zvinenge zvichisingorire kwese kwese. Zvinorira pamuridzi webhero racho iro riri zvifudzamombe. Ndopachinorira. Chanira ipapo iwewe ndowamuridzi wacho wakwanisa kuziva kuti chii chakumbokonzeresa kuti chirire wakuita tsvakirudzo yacho kuti chakonzeresa kuti bhero rako ririre chii yekuti harimbonafamba richingorirarira pese nguva yese yese ba mabhero akasundirwa mutsipa mimombe ungava membudzi mbudzi kana wani kana dhongi kana dhongi kasi bhero rori zvakare runototirakidza kuti unoripfekera sei pachipfuwo chacho bhero remombe rinoiswa pamombe imwe chete padanga danga redu rinofanira kunge rine mombe dzinokwanisa kunge dziri dzichisvika kune 30 mombe irori rimwe chete iroriri remombe irori rembudzi nehwai iri rinoiswa pambudzi nehwai imwe chete ichikwanisa kuchengeta zvinosvika pa 450 mbudzi wayo mbudzi kana wayo riri zvimwe chete iro riri isusuwo zvatakazokwanisa kuito izvo takataura nezimbabwe republic police anti-stock theft unit totiwo nebhero mamwe akatobayirwo kwavari ikoko rinochengetedza kubiwa kwezvipfuwo wemapurisa saka ivowo izvezvi pari zvino vakutoziva kuti pamwe mabherero ari papi vanefoni vane chipfudzamombe vanogona kunge vari pese pese pasi rino pavanowana masai-sai embozhanhare kuti vange vachipfudza mombe dzavo matauro atotoita izvezvi kunoto nevamwe vane chipfudzamombe vari kumhiri dzemakungwa kuna America kune vamwe vari kutarisa futi vafudza mombe vari kunana Australia kune vamwe vari just pa next job enda pa South Africa ku Cape Town kasi kuzasasu vari toriko vari kufudza mombe saka hazvinei kuti uri papi bheroro rakakoshesesa kuvarimi vedu kwete varimi chete ndikutaura kunyika yedu nyanya agricultural sector right yezvekurima pamusana pekuti pane zvakawanda zvatinokwanisa kubatsirika nazvo kana tichinge tichatsa mabhero aya pazvipfuwo zvenyu inganga ari murimi tataura nyaya yesecurity handiti kuti anenge achikwanisa kuona kuti zviri papi vambudzo yatanga achitireva ndeyekuti haisingorevarimi chete ndeye nyika isusu ezvino taine mabhero aya pamombe pedu kuzvipfuwo zvedu takukwanisa kunge tichiziva mafambiro adzo kuchengetedzwa kwacho uye takukwanisa kuvhura mukana zvakare uya wenhenge uri wecsc yaii kuti ngeri kutengesa mombe kunze kwenyika nyama takukwanisa kunge tichitumira nyama kunze kwenyika yekuti tinenge tine zvioneso zvacho zvifudzamombe zvakasungirwa pamombe pedu yekuti tinenge tichiziva history yemombe yedu mafambiro ayo